Isn't it? Nothing workshop. Does that Yes. Shut Tatumirwa Mari face order England and Albert. And don't forget that and all the guys. Yeah. Ndosakaona takufonera kuti Albert kudadiro. Albert kudadiro. Yasika. Yasika. But imwe chazo inwa matrix. Iyi ndemo. $5. $5 cash. Yasika. Yemuhomwe. King doesn't know what is saying. I did with it. I was there. Kune vanhu Mutenda new release new video clip because mukandira 2015 koma zvanzi makurwara ndaiborwara ndagara ndinorwara but munhu anenge ane mari inenge ichizomubatsira futi mukurwara mune mari inenge ichizopindira mukurwara zvinezvi ndatofiti zviri kutooneka atombomukangana tinendoni Albert anini Albert tichangomurora clip yake nyowani yekumberi handisi kuziva kuti mahaters izvezvi vari kuti chii mahaters ari kuti kudii pane zvaari kumbotaura handifunga kuti vane pane chekutaura apa pasina chekutaura apa kutongotendawo iyo imari yedu tiri kumura kuti yasvika tichatozongomba clip yakanaka video yakanaka aiwa wompindura nesuicide kawani suicide totambovhara suicide apa tatokudedza workshop apana tori muworkshop itorwa basa pana tori muworkshop ndiwedu chete apa totongompromisa nyingiri release saka hapana vasingazoti kupinda naye nekuti kake kasasi chete kake iye ega kanenge karipo ipapa kanenge kane inini kandiri ndega kana namadhuga sanenge ari alongside ndo zvanengangotaura but handifana usati akandekangu kakakaubheti kandakapiwa nadadza kaubheti kake kanenge ane masasi obviously anenge ari hamna dadza ndiri kumugadzirira tomugadzirira size yake apa atondisurpriseawo ka saka inini manje chinhu changomusurprisewo neclip yake ndongomutaura kuti haiwazvo zvakachi pasura yake yasvika toitese ngazvirambe zvakatongodaro chete newedu wemudanga atitombomukanganwa ko vamwe vaive vanozobhaisa asi mahaters vanonakirwa nesu kutimira something kuita kuti avakumbira ivo vaiva manje vaiva hatitombodi kunzwa nezvavo vanhu vava ndo vanhu vatisingatombodi kunzwa nevanhu muno mumusociety futi varimo vanhu vakadaro vanenge vachingonyangira vachihaidia but vanhu vakadaro manje ngavagare nezvinhu zvavo hatina kana basa rese ngavasangopromise zvavasingakwanisi kuita chete ndizvo zvanongangokwanisa kungoita Dada is still alive. Aripere. You uda kufunga utasema hivi. Is my own private. Plus Christmas futi next of next. So which is Christmas? Tuzinyatso. Neneko. compared maumani anditombofunga kutomboti pavideo yatoda kubuditsira uyu atombotsvaga kana kuti tuma umani kuti ndifiche futi nawo ipapo kuti tisimbise twechidiki tudiki noti mazimbuya mazigava ayawa Mazimbada ayo. Kuna mazimbada ayo. special. Zodaga to uyo kuno kututungumtambisa kamukana. Ambushaiwa. Wani kanogara kari parizero. Nditika kake atomboshayiwa nyangwa akasvika adoshayiwa kake. Kwedu tulimo vanofana kutsvagira kasina chirwere waisi basi mazwano kune Ebola ka Ebola but munoka hiko zvayo mutsvagira ka smart aka smart aka test kana test yesa ku new start
harinenge riri right here kana totetswa zvese madmin okusakutenga nyaya okuchema nyaya yebeans plus isorika voice futi rikuenda vari kuchema nyaya yebeans hanzi mutsvagira nebeans yakakura aiwa beans inotonwa pane munhu muslim mamazigara ayo hapana kudiwa tutete tumaslimbauda kupindiridzira karipo kaspecial kandikuedza kuda kutira kuti akauya obia nditi tomutsvagira kake aubet tomutsvagira kake kaspecial kane mutu yekuti yega inongozvimba yega achingoita se achingonakirwa achingogetsura chete tadzati